Seko. Awana muri wapi? Tochengetwa na ishi. Amen. Tinotenda. Right, mvangerika. Yes. Pane nyaya. Unoona. Yes. Ndakabhabhatidzwa 2022. 2022. Yeah. Ndisati ndabhabhatidzwa. Nyaya ndogara ndingokudzai kuti ndakasangana nemamwe mashamwari angu nedzimwe kona. Yes. Nemamwe machechi. Saka ndakazotagara pasi tichitaura magwaro. Ndobva mubvunzo wachitanga kuti imimi chii chakazoita kuti muchibhabhatidzwa kuchechi iyi taimboenda tese uku. Okay. Takudzika nenyaya. Takazosvika pakutanga wachibvunza kuti alright, chimbori chinombonzi chechi. Handiti chimbori chii? Sei takasiyana nhasi? Nokuti zvinezvi zvinoti ukakanda dombo unosangana nechechi. Vamwe vari pasi pemuti, vamwe vanopfeka magemenzi, vamwe vane mazichechi anodhura-dhura, vamwe ndevo masvutu, vamwe vane mayunifomu epepo, mamwe egirini, mamwe ichi. Vese vachingoti tikunamata Mwari. Apa Mwari mumwe chete. Alright. Saka ndakazoti no. Ndikati munobvunza wamarofu. Tinyatsokunzwisisa kuti Mwari chaizvo chaanoda kwatiri chii. Nokuti chatakazotanga chatakazopedzera taverenga takazoona machechi aitaurwa naMwari, tonzwa interpretation kuna Revelations 1-3 iri yekuti machechi in their periods kusvika pachechi yekupedzisira, chechi reLaodicea. But inofanira kuti iyi ndo chechi yekupedzisira. Ko iyo chechi chimbori chii? Tanga imboti define chinonzi chechi chii? Yeah, I think tingati tine chechi iri kutaurwa semudhuri. Okay. As a house of worship where people comes and congregate. Then toita church iri a congregation. They themselves are the church. Okay. Popana kachiti mirenyi temberi. Yamwe yamtsune you are the church. You are the church, okay. So they are the family of God. Parudzi naponi so takadano taswedera. Tichibata nekereke matangwe. Iri kudenga. So maybe ndozvo nthu zvatingawana tine a house of worship, nzvimbo building inosangana vanhu. Vanaona kuiti chechiwo. Toita ivo vanhu vacho vari mukati. They themselves are the church. Okay. Kuungana kwavanoita vachisangana vanozadzisa chido chaMwari chekuti kereke yake ivepo, mutumbi, the body of Christ. Of Christ. I think maybe it's a better definition. Ndikunzwa zvamurutaura. Muruti kuti the body of Christ. You are quoting Paul again. Yes. Saka kureva here kuti Old Testament kwakusina church? No. God established his church mu Garden of Eden. Okay. That's where we see the first church introduced. Adam and Eve. Vakanga vachinamata Mwari. And we see the process yekuti chechi yaMwari iri kubva kuEden. Iri kuita futi going back to Eden. Because when you open your Bible you're going to see kuti first 2 chapters them Bible ziri kutipa picture nyika isiri in sin. Everything is perfect. Then chapter 3 ya Genesis to Revelation chapter 20 zvatiri kuverenga pakati pesapa nyika yava imperfect, iri muchivi. Then last 2 chapters of the Bible tinoona nyika yabuda muchivi, yadzokera back into perfection. So zvinoreva kuti kana tichiverenga we are coming from Eden going back to Eden. So the first church is established mu Garden of Eden, then inokura. No church 1 what is it called? Church 1 inokura, even yatadza inopiwa a second chance. Yakurarama ine promise of the coming Messiah. Ndopata kuona ichivaka maauta, ichicheka makwai, ichechi yainofamba. Okay. But now I think maybe we need to deal with issues now. Because we have said it every time. The most confused religion on this planet panyaya dzekunamata is Christianity.
the one that uses the Bible, ndo the most confused religion. Pane confusion because tisatoda kuti fambai nesu handiti Yes. fambai nesu tione kwazvakatangira tigoziva kwazvakananga. Yeah, I need you to understand also it's hard to define now. Kana ukazotopinda argument yako muma-religions zvinotonetsa kuti argue uchiuya from a perspective yekuva a-Christian. For example, tosangana ne-Muslim iye achikuti uyo uri mukristu a-Christian uchirepresenta vamwe vese vanoti makristu. A-Muslim anongoti nguruve inodyiwa here because the entire community yema-Islams haidyi nguruve. Saka yana kuti iwo uri mukristu nguruve inodyiwa here. Saka uri mukristu ukati haidyiwe unemwe mukristu wako iwo ari kuti aiwa chekudya achisivisa. Saka anoti chitakayemapedza uko mozo yako confusion yamwina imi pachenyu. One Bible, one Jesus, one God. Maybe let's read a verse. Since it's Bible Truth Podcast, let's read Ephesians chapter 4 verse 5. Inoti ishe mumwe nekutenda kumwe nerubhabhatudzo rumwe. Mwari wedu i1. We have one God, one Jesus, one Bible. But shamari kana takanga tasvika panyaya yekutenda mu that same Bible imomo vanhu vanenge vachitaura manje kuti anzi machechi mabhazi kwira ravada tenda kana munendzva. Saka alright, tisati tasvika pamachechi anhasi handiti toda kutanga tafamba tinzwe panotanga church, vanhu church, mabuildings ekudivhaina kwamaita tinozviwana papi mubhaibheri. Tatanga kuti muold testament handiti ndingatoti the first temple inovakwa naSolomon. Imwe temple iyi yaifamba, yainguva yesanctuary asi yaifamba. First building risingafambe rinovakwa naSolomon and he dedicates paJerusalem handiti yaiva chechi rekanoti yainguvawo sanctuary yokuti kana vaprista vachida kutaura naMwari kwavanoenda asi vanhu vese havaende ipapo. Sanctuary yakaintroducwa naMwari pakati pemaIsraelites. Mwari achitaura naMozisi anoti ndigare pakati penyu. Kwete nekuti Mwari andogara mudzimba dzakaitwa nemaoko evanhu. I think Paul rekanimboverenga Paul anoramba pfungwa iyoyo kuti Mwari agare mudzimba. Tongoverenga mavhesi kuitira vamwe vanenge vachida kuziva kuti zvirimo zvakanyorwa tisaita zvoku now. Paul ari paAthens anosangana nevarume vakanga vavaka aritari asi aritari dzakanyorwa kuti kuna Mwari asingazikamwe. Paul anoti aiwa ndaona aritari dzenyu dzakanzi Mwari asingazikamwe. Mwari asingazikamwe ndiwo andada kuparidzirai. Now Paul preaches. Nditi kana nawo Paul apedza kuparidza mumharidzo yake anotaura panapa verse 24 Acts 17. Paul anoti Mwari akasika nyika nezvose zviri mairi. Iye tenzi wedenga nepasi haagari mutemberi dzakaitwa namavoko. Saka ndakanga tangoita building we should not think kundo munogara Mwari kuti patinopinda ndopatinosangana naye kana takubuda tose tamuvharira imomo. No, mubhuku raIsaiah Mwari anotaura chapter 66 verse 1 andi kudenga ndo chigaro changu choushi, nyika ndo chitsiko chetsoka dzangu. Now kana tichita sanctuary yakapiwa Moses, it was a map, a plan of redemption. Okay, that is the Messiah's calendar. That is how God is going to deal with sin. Nisaka uchiona mamavhesi unoona Psalms anoti thy way is thy way, O Lord, is in the sanctuary. Saka uchiona ana Asafi Psalms 73 anoti ndakanga nichiona vane manyawi vanozvikudza zvakandinetsa kuti sei vachiakwa zvinhu zvakawanda avatambudzike sevamwe vanhu semakristu kwangwaya asi vasingatye Mwari vanongozviobtena vane pride vanoramba variko vakarurama vachipera.
anoti ndakanetseka ndikaramba ndizvifunga kusvikira ndakaenda panzvimbo tsvene yaMwari pasanctuary ndikatarira ndikaona magumo awo. Saka sanctuary roadmap yatinoona how God is going to deal with sin. Saka God introduced his house kuitira kuti isu tigone kuti kana tikapinda tikaona access in that house tinoona nzira yaMwari yaachafamba nesu through Jesus Christ his son. Ndo purpose yetemberi. But Mwari adi kuti zvikuramba na Paul ari kuti iwe ukaona temberi because ndo pfungwa yakanga yakuitwa navamwe Mwari vari paAthens vaivaka matemples emagods the Greek mythology inotiudza izvone even Roman mythology. Saka there is always an attack or a counterfeit inoshandiswa naSatan because Satan uses two strategies to deceive and to counterfeit. Deception is the commingling of truth and error. Then counterfeit, he counter the original. Could need $10 original. Then $10 fake. Then $2 original. $2 fake. Atina $3 fake. Atina $3 fake. Why? Because atina $3 original. Saka chinoita counter, chiringoita counter the original that is there. So I think ndo ndibudisa pfungwa yakuti Mwari paari kuintroduce temple iyi yemabuildings asi kuti ndo manda akugara ari kuti kana vanhu vakanga vapinda ngavaone the plan of redemption. That's why now after the cross we no longer see this temple existing. Okay, right. Ipapo manje panguva iyoyo yetembo yekutanga yavako, yes, tikazodzika kuzasi handiti totanga kuona between Malachi and kuuya kwaJesu hatina history, asi pane chatotanga kuona which shows it's part of history. Totanga kuona kuti masinagoge ari kutanga kuwanda. Tembo yatambotaura kuti yanga iri 1 yadedicatwa naSolomon yanga yakaisvonaka, asi patinozonzwa Jesu achiuya kune sinagoge, pane tembo paJerusalem, asi kwavo kuNazareth kune tembo inotaurwa kunzi seyaiva tsika yake wakapinda mutemberi handitika kuNazareth handitika. Totozoona kuti futi Paul wamuri kutaurawo anga achiparidza kumasinagoge angasitori muJudhea, angatori kumberi nekumajenda yakwa kwatova nemasinagoge handitika. Saka zvakatanga rini zvekuti tabva patembo yaSolomon asi tane masinagoge akawanda? Zvakatanga rini? Okay, I think nekufamba kwaita nguva nekuwanda kwaita vanhu nekugadzira kwaitwa muganhu enzvimbo nditi Paul anokonfirma kuti vanhu vakatarirwa muganhu wekugara kwavo kuti vatsvake Mwari. So now munhu kana aigara kuGalilee kuti aende kuJerusarema asingaiti pass through Samaria, journey yake yagonera 3 days achifamba. Pana kutembo kwanga kune maspecific duties anoitwa nevanobata basa ikoko handiti mapriest ndoaita access munzvimbo tsvene, muprista mukuru achiita access munzvimbo tsvene tsvene. Saka people had to now to create spaces for gathering handiti pavanogona kusangana po ndisaka achinyora musarega kuungana sezvinoita vamwe handiti zvikuru zvatinoona zuva rachiraswedera. So gathering was now invented so that to imitate, since Mwari anga aita sanction a building, so they thought it's important also that they sanction a building wosangana imomo. But zvinhu zvavari kuita is to share the gospel vachiparidzirana kutendeuka vachiparidzirana kukurudzirana, motivating each other nekuratidzana nzira, sharing ideas handiti doing my Bible studies. These temples, these synagogues, mabasa aitwa imomo anga akasiyana nemabasa aitwa mutembo yepaJerusalem. Okay, because tembo yepaJerusalem basa yanga iri kuratidza the work of Messiah when it comes the work of the Holy Spirit, the plan of redemption, zvese zvanga zvakaiswa musanctuary iyi. Saka makanga mavaka synagogue, it's a place of gathering yakungoti tawagadzira patingasangana, kana ukana yawo tiri pakachengeteka, kana ukaita mhepo tiri pasingavhiringiki, ukaita dust
in a war where our gathering is had been made easier, tisina distraction, but singareve kuti kudaro zvakureva kuti Mwari ndo maanogara is limited to those buildings. But God had allow that idea. Pane Mwari paanotenera tichasungwa panyika neniwo kudenga nachisunga kana vakangamati kana even Jesus appreciated the idea. That's why chimuona achipinda musinagoge mune vakasanga makaungana vanhu iye ovhura bhuku achivaverengerawo. There was nothing wrong about the whole idea, but what we need to check, synagogue yepaJerusalem, synagogue yemuBethlehem, synagogue yekuBethany, synagogue yekuCapernaum, vanhu vese vaiva ne-one belief system. Wanga usingasvika kuBethlehem unosvika vachiita zvakasiyana nekuNazareth kuti watosvikaona mumwe Mwari ari munomu. Saka tiri kuti vanga vari chechi one. Yanga iri chechi one, but yakugadzira maportions of mabranch ekuti vanhu vasangane, but vese vachitenda chinhu one. Wasingati isu takuno saka toita zvedu. No, vaisanganiswa zvakanaka pamurangariro umwe nekutenda kumwe. Alright. Saka alright, taunganidza vanhu nekuti maybe distance, population iri kukura and all that. Taane masinagoge. Vanhu vakazotanga rini kuenda kuchechi as a weekly routine? Because hatisati taona pari kunzi chiuyai vhiki nevhiki kuOld Testament, but kuNew Testament takutoona kuti Jesu tutotonzi ari kupinda mutemberi musi weSabata, kureva kuti vanhu ava yatoo weekly routine yekupinda yekundogara musinagoge mamuri kutaura Sabata roga roga. Takutotasaona Paul vakutongoita the same custom yekutokopinda kuti kana vari kuno kuvaKorindi votopinda imomo, kuvaGaratia votopinda imomo, kuvaEfeso every week vari kuenda kuchechi. Zvakatanga rini because hatizozviona muOld Testament? I don't know, the system was there. It was sanctioned with every Sabbath vanofana kuungana. But we need to understand kuti vanga vasingaungani musanctuary. Musanctuary mamu mune maduties amo. The outer court munhu waiva negwai imomo. Even panotaura nyaya yese kuti vanhu vari kunge vachiimbira Mwari vachidii, zvaiitwa mumacamps tomavaisangana voungana kutsvaka nzvimbo yavanosangana votoungana kusangana Mwari ipapo. Kana makuenda kusanctuary kune basa rako, kuno vanoshanda ikoko. Israel yanga isikapinde musanctuary imomo yotanga kuita worship yayo iri imomo. No, ware pavanga vatori neplace yavanotoungana. Saka tovanomboverenga yedu tichiwana dzimwe pfungwa. For example, we can share Leviticus 23 on Sabbath day. Leviticus 23 verse 3 inoti mabasa ngaabatwe mazuva matanhatu, asi zuva rechinomwe iSabata rokuzorora kwazvo, iungano tsvene. Iungano tsvene. Musabata basa ripi neripi, iSabata raJehovha mudzimba dzenyu dzose. So murenje waifana kuungana patauro manje iungano tsvene mudzimba dzenyu dzose. Saka vaitova nenzvimbo yavanotosangana vari kukempi, kwete kusanctuary. Kusanctuary kwangu nemaservices aiitwa ekuponesa mutadzi. So if you wanted to see how God was going to deal with sin, wind through the road of sanctuary. Temple yaikupa the idea, but we see kuti with time vanhu vakanga vakuita magathering masynagogues, votowana mastructures kuti vanogara pamberi ndianani, vanogara mashure ndianani, zvichafamba sei. But patime yatinozoona Jesu auya, the Jews had neglected the temple. They neglected the temple. The services were not being done well. That's why Jesu paakapinda muya yakanetsana navo. Imba ini zvamakuiita yakanzi chive kunamatira, ima kuita embavha nemakororo, muri kuita sei? They destroyed everything. Because the 400 year period yamataura yaya, from Malachi kusvika patinoona John the Baptist and Jesus himself, those 400 years inonzi dark ages
400 years of darkness, where the voice of God was not heard in the land. There was no angel visitation, nothing. Ndo time yakamuka varume vainetsa vainzi vana Antiochus Epiphanes. Ndongo yakamuka the Maccabees. Ndomuka nguva yakanyorwa much about tradition. Ndongo yakaintroduce group rainetsa revaFarisi. Everything was distorted. Vanhu vanoexalta the lust of the flesh, righteousness by works, and many things. So time inozotoya Jesu, it was actually a disaster. I think it's important now for my critics and going to along in the comment section. I think that address maybe right. You can say. Saka Jesu zvaaienda mumasinagoge because it was his custom. Zvakazofamba sei asina kugrowa masinagoge wawo going forward. Iye Jesu akapinda musystem yanga itori established. No. In New Testament we see Christ establishing the New Testament church. Okay. Iri kutorwa vangeri with different style. Okay. Because now my Jews, they were given a mandatory to go and spread the light into the entire world. But because of their selfishness and pride, havana gona kukambirisha basa iro. Messiah akazvarwa and no one was ready to receive him. Because my Jews, havana kuita basa ravo. They had prophecies, the timeline, Daniel 9 yanga address 70 weeks chafamba so vakatoudzwa pavanotaka kuwekera 457 BC kuti vanofanira kuweka kusvika Messiah paanoya. So the time frame, but ivo because of pride nechichi havana kuita basa. Okay. Po vanoto recognize maJews kuti vanga vakapiwa basa. Let me just read Romans chapter 3. Romans 3 verse 1 na verse 2. Romans 3 po anoti ko muJudha anopfuura vamwe neiko kana kudzingiswa kunobatsireiko. Ko muJudha uyo anonzi anoita sapasi vamwe pakuita sei. Ko even circumcision yake yacho yari kuita brag nayo inobatsireiko. Zvikanzi napo verse 2 zvizhinji nemito yose pakutanga kuti ndivo vakapiwa mashoko aMwari. They were given the oracles of God. You can complement that idea na Romans chapter 9. Now mutoro wa Paul pamusoro pemaJews hama dzake anditika 9 verse 1 to verse number 5. Paul anotaura panati ndinotaura kwazvo muna Kristu andireve nhema hana yangu ichindipupurira mumweya mutsvene kuti ndine shungu kwazvo nekuchema kusingaperi mumwoyo mangu. The burden of the apostle. Amana ndine shungu. Verse 3 ndize kuti nekuti ndaida kuti ini ndimene ndive munhu akatukwa akaparadzaniswa naKristu nekuda kwehama dzangu ivo vorudzi rwangu panyama. Ndivapo vari kutaura verse 4 ndivo vaIsraeri ndivo vana nekubwinya nesungano nekupiwa murayiro nekunamata Mwari nezvipikirwa ndezvavo madzibaba ndeavo naKristu wakabva kwavari panyama. You see richness yakaita vana zvese zvatinazvo nhasi isu tiita spiritual Israel because of by adoption, because of Christ who allowed us Gentiles to come in to possess. Very important now kana tikanga takutora nyaya yechikristu now Christianity iri kuvhurwa naKristu. Kristu paari kutideedza Jews have been removed. Isu tiri kudeedzwa kuuya kuzoita zvavatadza kuita. Hatisi kudeedzwa kuuya kuzochinja. The worship is still the same. Okay. The God is still the same. Bhuku rinoti Kristu anogara akadaro zuro nhasi nekusingaperi. Mubhuku raMalakai Mwari anoti handishanduki. Malakai 3 verse 6. Ndini Jehovha Mwari wako handishanduki. Mwari haachinji. The same worshiping day of gathering, Sabbath day, still stands. Okay. The same music, choirs,
type of instruments to be used before the Holy One of God, the Holy God, the Infinite One, are still the same. Hapana chati chachinja. Madzibaba tiri vana vaAbrahama nekutenda, ndiye Abrahama achingori baba wedu. Hapana chachinja. Saka tiri kudedzwa. Christ is a Jew. Saka ngandimboverengei kuti zvinofamba sei. Galatians. This is the medicine of grace. Galatians chapter 3 verse 26. Galatians 3 verse 26 panapa Paul anonyora nati nekuti imi mose muri vana vaMwari nekutenda muna Kristu Jesu. Nekuti vose pakati penyu vakabhabhatidzwa muna Kristu Jesu makafuka Kristu. Okay. Muri vana vaMwari nekutenda muna Jesu. Nekuti imi mese pamabhabhatidzwa muna Kristu mapfeka Kristu. Okay. Christ Jesus is a Jew. Okay. By birth. By flesh. Isusu manis pamweya tinomufuka Kristu ye. Ropa rake rechiJudha ndoratanaro. Iye ndiye ane ropa remadzibaba. Vana Abraham vakanga vapromiswa vapiwa promises. Saka for us to go kuma promises, we must go through Jesus. Okay. The one with the blood. Nana David. Kuti tikwane munyaya idzi. Tiri kuqualifyiswa na Kristu. Ndisaka Paul pana Ephesians anoti asi muna Kristu Jesu makanga muri kure kare. Asi makaswededzwa neropa rake. Okay. By his blood. He washes us. We are clean. I didn't know kuti maJews anga asingade kuona munhu akasviba. Vaimukondema kuti imbwa kana miti kana dombo. But through Jesus isusu kare ndisaka Peter akanga achiziva kuti ndingoverenga pazanoti akuchina muJudha kana muGriki, akuchina wakasunga kana wakasununguka, akuchina munhurume kana munhukadzi, nekuti imi mose muri vamwe muna Kristu. Zvino kana muri muna vaKristu muri vana vaAbrahama, vadyi venhaka sezvaakapikirwa. Tavana vaAbrahama. Through Jesus he connects us back kuzvipikirwa. You see, so maJews isusu tinotenda Jesu nekuti ndiye akatibetsera kuti saka New Testament is a different style. Okay. Saka Jesu ari kuta build church mu New Testament. Akaitaura Peter akati pamusoro peruvaro urwu I will build my church. Masuo eHadesi haikundi. Church takutoivaka Peter. Handiivake pauri. No. Because tine vanhu ndaka kuti hanzi church ndeyaPeter. Akanongedzerwa pamusoro peruvaro urwu. Because Peter zvino kana ukataza zita racho it's Petra. Petra zvinoreva kuti a rolling stone. Okay. Saka Peter ringori dombo rinokunguruka. Zvakanzi iwe Peter uri dombo rinokunguruka. But inini church manje handiivake pamusoro pako. Ndoivaka pamusoro peruvaro urwu. Aitomunongedzera ruware. Kuti chechi yakasimba, foundation yacho yakasimba zvakaita ruware. Ndangwe Hadesi rufu rukauya harumedzi chechi. Chechi icharamba yakamira. Saka Jesu aipredicta kuti chechi ichasangana nemadifficulties. But because I'm the one who is built the church. Panonzi na Paul paipa Jesu ndiye dombo. The chief cornerstone. Akanga arashwa nevavaki. Asi akazonomira. Akabata mudhuri. Church mu New Testament inovakwa na Kristu. All right. Saka tikuti Jesu auya the old system yemaJews then gets disrupted. Yes. Wakomana vana Peter vakutanga the new system. Yes. Meaning kuti wakomana saka vanga vasina possession of buildings. Yes. Church ndo pavanoitanga. Yes. Ndo mazuva ana Ananias nana Safira. Yes. All right. Now, kana iri church 1 yakatangwa nana Peter yakaita mabranches. Yes. Churches were established. Okay. Believers were established. The system yekuti vanhu vasangane pachivakwa haina kupazwa ba. Yakaramba iri continuous but yakachinja strategy and the message. Okay.
because vanhu vakanga vachiri kutenda makwai avanoendawo pachechi vachidii, but now through Christ Jesus, the risen Savior, he gave them a gospel. Go and preach now to all nations. Chienda munovaita alert, because indazouya kunoku vanhu vaifana kutondimirira vakanigamuchira, but hapana munhu aripo. Chiendai munovaudza kuti Mesiya akatozouya akafa, kana mava makatadza makwanisa kuregererwa, endai munovaparidzira kuti muna Kristu Jesu makukwanisa kuregererwa zvivi nekutendeuka. Chiendai munovataurira zvaitika vasipo. That's why the first time when it was preached by Peter paday of Pentecost, vhesi inoti vakanzwa nyaya iyoyo, akati imi varume ngazvizikanwe nhasi kuti Kristu wamakaurayiwa iko zvino akamuka kuvakafa ndiye atova Ishe namuponesi wenyu. Hanzi zvakavabaya kuti takauraya muponesi. Vakati varume, saka toita sei? Is there hope for us? Kana Peter, no, kana makatendeuka mwe nomumwe wenyu one by one mukabhabhatidzwa nezita raJesu ye munoregererwa zvivi mochipiwa simba ramweya mutsvene. Hanzi vakabhabhatidzwa 3000. The gospel was simple, being preached by Galileans varume vasina kufunda. Sati mamazwi New Testament church yakatangwa nevasina kufunda, vanga vasina kuenda kuchikoro. They only preached a risen Savior. They were witnesses. They witnessed. But tinozoona with time, because kuti vachiparidzira vakafunda, vaFarisi vanga vari mastudents ana Gamaliel painetsa, because mubvunzo waiti ukarekana X4 hanzi vakanga vachibvunzana wakati ndiwanani vanoparidzawo zvavasina kudzidza. Ukanga uchitarisa Greek word ipapo ndi grammatos. Grammatos ndiye anogadzira wari rekuti grammar. Zvavasina grammar wanodzidzisa sei? It has been always a challenge. If you want to start preaching a simple gospel, wakafunda wanoita ego yekuti sitakazviendera kuchikoro ndikazvisitira 5 years ndakagara patepo, iyo hauda kuzvidzidzisa wakafunda kupi? But the gospel is simple. Jesus akapa vhangeri iri kuno vasina kufunda, but rakava nepower rekushandura even vakafunda mupfungo. Vana Paul vakazodedzwa naMwari kuti vabatsire vhangeri vanga vakafunda. We need vakafunda kuti basa riite zviri nani, because vanokwanisa kunosvikira vaya vane ego vanoti hatiteerere vasina kufunda. Saka Mwari anchidedzawo vakafunda kuti chiuyai mubatirane basa. We are two people we've been called to do a work. Mumwe achitamba neavo vanoti isusu tiri hambo enough, mumwe achitamba neavo vanoti isateerere vasina kufunda, warova rikoko achinosangana navo imomo vachiti aiwa takatozviita izvi, vachiburitsira madiploma nemadhigiri iko. So Paul nawo akauya manje, saka akakwanisa kuapurocha vakomana akati I'm a student of Gamaliel, mune chekutaura ngatigarei pasi. Ndobva achitanga manje kuchiwaridza shoko. It was now more powerful. Paul now appealing to his fellow men. Shoko rikaroha. God was, you see, we are seeing the beauty. There was no God. That's why there is no sermon on Sabbath. Yakaparidzwa. So you look the entire New Testament, my epistles, epistles kuti vana Paul vakaparidza, havana kuparidza maridzo eSabata. Because inyaya yezikanwa. Okay, yanga isingadi mumbo. Aiwa, even if was to bori muJudha, waiparidzwa iri Gentile, waingosvika system was tight. Waingoziva kuti ndiri kusvika muSabata. Ndochinamata chandudi Kristu wandiri kugamuchira as a Jew. Akuchengeta Sabata ndiwo wandiri kupiwa inini muEdheni. Saka ndiri kuchinjwa kubva uko ndichiuya musystem iyi. Ndisaka papasina need yekuparidza even tithe. Okay. Because Old Testament yanga isa zvinhu zvikliye kuti changa ichibvisa, saka vanhu vakangopinda matithe nemaofferings avo. Jesu even mutime yakaitoona vanhu vachipa maofferings, you remember akaappreciate even offering yakapiwa nemukadzi uya. Saka zvinoita sekuti offering ndo yakazoreplace tithe. No, tithe is not mentioned muNew Testament because chinhu chachatogara chitongozikanwa kuti hachichinje, chiri eternal, chinogara nekusingaperi, chakasanctionwa naMwari kuti munodzora zvamune mawana muchiacknowledge kuti ini ndini muridzi wazvo. Isi saka hatione maridzo yekuda kutraya kuda kuparidza Sabata, because Sabata raitongozikanwa kuti Saturday. But now we are preaching Sabbath now.
why because pane zvakazoitika manje along muchechi history pane kutsauka nekurasika kwakazoitika right masvika ipapo ndo pane nyaya right chechi tiri kuona kuti yanga yakabatana the New Testament church. It was tight, it was intact. And yakarwa basa, even kind of my books of prophecy, like Book of Revelation, kwa church into depicted. It's in the church of Ephesus. Manjika, kanga uchiona kama 7 churches. In the church of Ephesus, wazenda pa seals. Then the white horse. Takaona a white horse. Then akanga agere pamusoro paro. Akabata a bow and an arrow. And he akabuda achita conquer and to conquer. Shooting animal arrows of convictions. Chechi yakanga chitika rwa shoko. Hapana ibvunzo kuti muda kutendeuka here. Iwe vega vakanzwa shoko iroro vaiti. Hapamba zina ndakuba. Wati unomira wega. Kuti vakomana varume ndoda kupona. Varume ndoda kupona. So it was a powerful church. We wish we once have that experience. We are promised before his coming. Before the second coming of Jesus, we're going to see again, we're going to experience again this kind of power where we preach one way one mana tabayo pamoyo Twitter say all right nyaya kubayo pamoyo mataura nyaya vanhu 3000 apasipo pakatangira Pentecostal church here no kama chiti Pentecostal church mukuru wati chi pano machechi kati no we have addressed this wana dambudziko rawo wamurutaura mwacho avadi ku appreciate church history. Okay, saka all right saka mchiti havasida ku appreciate church history. Yes, chii chakazoitika chii chakabatana kudai yamataura imi the white horse. Okay, chii chakazoitika vachitanga kunangira ikaenda kupi chechi. Yes, we should appreciate timeline atinopiwa even iri biblical because Bible rinoratidza mafambiro achaita church aizoita church kusvikira nyika painoguma because it's true nyika ine ichaguma. There are no two ways about it. Mwari achamisa rini yanoimisa. It's another subject for another day. But nyika ichamira masigns are everywhere now. Saka ndeimwe topic inofana kuti tariswe. But now tinofana kutarisa ti appreciate mafambiro akaita vhangeri. Are there predictions dzaizoratidza kuti chechi yaizosara yakarasika dzatinogona kuwana evidence in Bible? Okay, saka ndimboverengera because vhangeri rakaratotanga kuva neattack even right in the time of the apostles. Okay, because now hatigoni kufunga kuti Satana anga akafa. The devil was alive. So ngatimboverenge Paul zvaanotaura pana Acts 20. Acts chapter 20 now. Paul ari kuparadzana ne church pa Ephesus panga kuchienda anosangana nekusungwa kwake nekutambudzika kwaaizoita. Right, inzwai Paul zvaanotaura pana. Ngati nditanga kuverenga pa verse number 23 ya Acts 20 verse 23. Paul anoti panapa, asi kuti mweya mutsvene anondipupurira kwazvo muguta rimwe nerimwe kuti kusungwa nenhamo zvakandigarira. Mwana kwandiri kuenda kune nyaya tichasungwa verse 24. Asi handine hanya neupenyu hwangu, handihude kuti ndipedzise rwendo rwangu nebasa randakapiwa naShe wedu Jesu Kristu kupupura kwazvo ivhangeri yenyasha dzaMwari. Verse 25. Zvinotarirai ndinoziva kuti imi mose ndakafamba pakati penyu ndichiparidza ushe hwaMwari, hamuchazondione chiso changu. Mwana ndakuenda. So it was a sad moment. Now Paul is saying, varume inini hamuchazondiona, ndichazosungwa until I'm executed. Chinzwai manje verse 26. Naizvozvo ndinokupupurirai nhasi kuti ndakachena paropa ravanhu vose, nokuti handina kutya kuparidza kuda kwaMwari kwose. Zvichenjererei, inzwai manje, imi neboka rose ramakaita vatariri varo namweya mutsvene kuti mufudze kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Kanzi vakomana ndauda kusiyai warning. Pamunosara nechechi mungwarire mafudziro amuchaita chechi. Zivai kuti chechi yakatengwa neropa. I think it's also important there even up to this day. Kana munhu akanga apiwa basa kutarisa hwai dzaMwari, he must be careful how he conduct himself because he's going to be answerable. Chechi yakatengwa neropa kwete nemari.
chechi yakatengwa nei neropa kwete nechoko momwe. Ropa rakaerera comrades, pana akafa. Saka ndobva aenda mberi pono bati chinzwe manje ini ndinoziva kuti verse 29 kana ndaenda mapere anoparadza achapinda pakati penyu asingaregi boka. Zvakanzi kana isusu tisipo kumana tazofa pakati penyu apo pachapinda mapere. Chinzwe manje uye pakati penyu pamene pachamuka varume vachitaura zvinopesana kuti vatsautse vadzidzi vavatevere. Church is united in the time of apostles. Here is the prophecy yatakubhuya pana pakati penyu apa varume pachatomuka pane mapere ende pachamuka varume vachataura dzidziso dzinopesana kuti vawane vadzidzi vanovatevera vachitangawo dzavo saka zvatiri kuona zvakaitika chiprofita. The devil brought confusion. Saka when did this confusion start? Yes, saka even Paul akatanga kutoona zvimwe zvaizoudza confusion. Ngatimboverengei bhuku ravatesaronika vechipiri, vatesaronika vechipiri chapter 2. There were predictions dzekuti kwaizouya antikristu. The antichrist would come. One who works out himself as Christ. 2 Thessalonica chapter 2. I'll read from verse 1. Ndipo ari kunyora the apostle is saying panapa, zvino tinokumbira kwamuri hama dzangu pamusoro pekuuya kwaShe wedu Jesu Kristu nekuungana kwedu kwaari, kuti murege kukurumidza kuzungunuswa nekufunga kwenyu kana nekuvhundutswa kana nomweya kana neshoko kana nemwadhi inonzi inobva kwatiri muchiti zuva raShe ratoswedera. Mungazofunga kuti kuuya kwaJesu kwatodii kwatosvika. Ngakurege kuva nemunhu unokunyengerai nemutoo upi noupi, nekuti harisviki zuva raShe kana kutsauka kusati kwatanga kuuya. Are you listening? Harisviki Jesu haauye kusvika kutsauka kwazotanga, pachamboita kutsauka, falling away first. Vanhu vachanga vachifamba, isusu tiri kukunyorerai. Musafunga kana vanhu vachiri po ari kunyora pamazuva ake tichiri united comrades, isu tichiripo, but Jesu haauye pachamboitika falling away. Falling away ichauya sei? Nzwai, nomunhu wezvivi mwanakomana wokurashika asati amboonekwa, iye anorwa nekuzvikudza pamusoro pezvo zvinonzi Mwari kana zvinonamatwa, nekudaro kuti anogara mutemberi yaMwari achizviita Mwari. Hanzi no zvichaitika ndezvekuti kuchauya munhu wezvivi, mwanakomana wokurashika, the son of perdition. Mwanakomana wokurashika uyo achagara mutemberi yaMwari obva atanga kuzviita Mwari. Maridzo inoratidza kuti Paul anga asingangoinyore bedzi, akatozvitaura akati hamurangarire here kuti ndichiri kwamuri ndakakuudzai izvozvo. Kati ndakambokuparadzira nyaya muchiri kurangarira, but zvino munoziva chandinoziva kuti aratidzwa kuti anzi zvino munoziva chinodzivisa kuti azoradzwa nenguva yake, nekuti chakavanzika chekusaroma chotobata basa racho, azvichaitwa bedzi kusvikira iye anodzivisa achibviswa. Zvino vanhu pane chiri kuita kuti chi munoziva, dai munhu akatouya nguva yedini pandakakuudzai kuti murume uyu wezvivi pane chiri kumudzivisa kuti asabude, asi chakavanzika chekusarurama chiri kutotanga kubata basa, chiri kutoita build now, but chichamanifesta at the right time. Right. Matanga nyaya yakanaka. Kureva kuti Paul ari kutaura the future history of the church. Yes. Zvichawawanikwa muchechi. Yes. But akutanga kutaura futi kuti mwanakomana wakarashika achange akagara pachechi kudeceiva as men. But pane vhesi yamabata kuti akavadzidzisa. Yava gospel rake here kana kuti yaprofesa aivadzidzisa zvichibva ku? No, it was prophecy, because even Jesus mentioned kuti zvichaitika izvi. Jesu akasiya atozvitaura futi
Okay. Panani. Ngati mende pana Matthew 24. Yanga izingoti mari ya Paul, even Jesus knew. Tikuona kuti ndo kwakuenda chechi vabatana asari kutaura kuti muchaparadzana. Right, ngati mwende Matthew 24 Jesu ari kutaura nyaya yemafambiro achaita nyika ichiguma. Ukaverenga vhesi 10 uko anenge achitaura na11 zvavaprofita venhema vachauya vazhinji. Jesu akataura nyaya yekutsauka, vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsautsa vazhinji. Rudo rwavazhinji ruchatonhora nokuti kusarurama kuchawanda. Saka time ichamuka maprofits, false prophets vachakonzeresa kuti pave nekutonhora kwerudo. Because muprofita wenhema anozokutaura kuti mbuya wako ndiwari kukuroya, hauchawadiba. Saka tisina vanhu vatangamuka maprofits even now, panoda kufushanyira hama yake. Saka pasina izvi pakutaura kazviri kurewana nhingi kudi. Saka vari kutonhodza rudo, kusarurama kuri kuwanda. Because ndo vari kupa vanhu kuromba nekudidi. Asi anotsungira kusvika paguma achaponeswa evhangeri yeushe chaparidzwa. Saka pokona Jesu ari kutaura pana but verse 15 now it's key. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadza yakarebwa namuprofita Dhanieri, imire panzvimbo tsvene, anorava ngaacherechedze. Kanzi panzvimbo tsvene apa pachamira nyangadzi yekuparadza yakarebwa namuprofita Dhanieri. Ndeipi nyangadzi? Itori subject iyo inozoda kuti tidzidze, but we can summarize what happened. Because zvinhu zvakanga zvitaurwa zvakazoitika. Because now nguva iri kuparidza vana Paul, the Romans are in charge. The Roman Empire ndo iri in charge. Ndo iri kutonga. Ndo vakomana vakauraya Jesu. Ndo vakomana vakauraya Jesu, maRomans. Saka vhangeri rakanga richifamba this way. Also they were also given a special name, vainzi mapagans. They were pagans because now calendar yaMwari, the Jewish calendar yakanga iriko, wakanga wakapa mazita wana Yom Kippur, andika ana Tumiri, and etc. I can read. Then the weekly cycle ranga ringori named Friday ndo yainzi preparation day, then Saturday yainzi Sabbath day, holiday of worshiping. But mapagans manje anga akapa mazita the whole entire weekly cycle. First day of the week, musi wekutanga wevhiki, ava mapagans vanga vakati Sunday. Okay. Because musi wekutanga wevhiki ava vaitarisa kunobva zuva, vonamata zuva, because vainamata zvimwari zvakaita sana Tamuzi. Anditika vainamata Tamuzi, vaitenda kuti Tamuzi akafa akaenda kuzuva. Even up to this day. Saka uchiona idea yekuti ngatinamate takatarisa kumabude zuva. Chitamata vana chitasa vamwe vanhu tinoita kuti zanzi vana Yakope, vana Dampesi. Zvimwari ibelief yekuti vatumwa vanenge vari muzuva, vanobva nekunobuda zuva, mhepo dzinobva nekumavirira. You see? Saka it's a pagan idea that moved, yakafamba ikauya up to this day. Vanhu vakawanda vanoda kunamata vakatarisa kunobuda zuva, because vanofunga kuti kunobva kukudzwa. Okay. Saka pagans ndo vakaintroduce izvozvo. Saka Sunday pakati pakati Sunday pakati Sunday zvinoreva kuti zuva rezuva. Tichazoita kuona kuti ndosaka uchiona sabata rakanoiswa pamusi weSunday muchechi history. Paganism yakazobhabhatidzwa muchechi. Okay. Saka vakomana vaiti Sunday, Monday vainamata mwedzi, shortcut ya Moon Day. Okay. Vaibva vati Easter, maiva Tamuzi vakaenda pamwedzi. Sitakakura kare tainzwa dzimwe nyaya mamishti, ainzi pamwedzi pane mukadzi akatakura huni akabereka mwana chichichi. Saka vanhu vaiti kunamata vachitotenda zvinhu izvi. Saka Moon Day, then taita Tuesday vainamata mwari ainzi Tew, then Wednesday vainamata mwari ainzi Wooden, then Thursday vainamata mwari ainzi Thor, the god of thunder. So vaitenda izvozvo vana Zeus nana. These were Roman mythologies. Those are not Greek mythology and Roman mythology. Vakabhabhatidza zvakabatana. Up to this day we've been believing to this nonsense. Tichitenda muzvimwari. There are movies dzinoactwa
today tine vaiva nevanonzi mademigods handitika mwari anenge achitendwa kuti pakazvarwa mwana through mwari maybe ndi Zeus anenge akarara nemunhu then ozvara munhu uyo kana azvara mwana panozvara kanonzika demigod. So tinoona mamuvi anoekta zvinhu izvi ana honeymoon vanoenda kuhoneymoon saka vanobva unochata vanonzi vaenda kuhoneymoon. Honeymoon zviri kutorwa it's a mythology yaitwa nemaromans nemagreeks saka vainzi zvaizotinoti Diana ndiye anenge ariko kublessa ine mwana vamunorara mopiwa chipo chemwana and what so zvinhu zva we have also baptized these things and zviri kuramba chiita flow in us at some point mamashura tinotenda chichi. So we see kuti Friday vaizonamata Mwari ainzi Frigg, then Saturday vanga vadiscover a planet and Saturn. So they named the entire weekly cycle. But maJews aingoziva kuti Friday preparation day, Saturday Sabbath, then Sunday first day of the week. So vhangeri parairohwa nevakomana richipinda rakanopinda in the pagan world. Okay. Saka parakapinda rainoramba vamwari ava runointroduce mwari wechokwadi. Saka because of that paimuka persecution neretaliation. Okay. Because vamwani vaita mari nekuveza vamwari voveza zvomwari izvi vobhadharo and uyo ari kuuya nevhangeri osvikoputsa kuti hakuna zvozvo. But Paul even says that ngatibenge Paul achitsanangura pfungwa iyo vakorinde vechipiri chapter 10. Now Paul anotaura verse 3 10 verse 2 Corinthians chapter 3 verse 10 chapter 10 verse 3 Paul anoti nekuti kunyangwe tichifamba nenzira yenyama hatirwi nemutoo wenyama nekuti nhumbi dzedu dzokurwa nadzo hadzisi dzenyama asi dzine simba pamberi paMwari rokuputsa nhare. Isu tinoti tichiputsa njere nezvakakwirira zvose zvinomutswa kuzorwa nekuziva Mwari. Tinotapa mifungo yose kuti iteerere Kristu. Anobona saka Paul ari kuti pateichirwa vhangeri pane zvinomutswawo kuti zvive zvirwise vhangeri. Saka persecution taizoiona manje. Saka ukazongochiverenga pamwe pacho Paul ainzi aitemwa nemabwe womuzvonzi kuguta ufunga kuti afa iwe umutswa namweya mutsvene oenda mune rimwe guta oparidza. Saka there was also conflict now because vakapinda in this pagan world. Vamune zvimwari vana Jupiter vana Zeus vanani vakomana votanga kuputsa nhare idzi vachipwanya njere dzemunhu kuti asanamata zvifananidzo izvi. So they were persecuted. Okay. Saka Christianity yakava more popular in the pagan world. Vanhu vazhinji vakagamuchira vhangeri mweya mutsvene achishanda navo vakabhabhatidza. Uchiverenga bhuku raActs 4,000 5,000 zvikara kuti hanzi wazhinji people vachibhabhatidzwa. So now because of this now we see kuti the entire history of the apostles inopera chiti they were all killed. Saka chechi yakasara newanhu wakanga wasina unazosimbira vamwe vasina kuona Kristu Jesu. Chechi yakasara newanhu wakanga wari wiki vamwe vaine fiye vana Paul vakanga vachimira vamwe vanga vasingatendi in the power of the Holy Spirit kuti mweya mutsvene anovasvingisa. Saka influence yemapagans mamwe acho akagamuchira vhangeri but anga asingadi kusiya zvatinoita izvo nekuti munhu anga achienda kun'anga asi andauya nezvikwambo nezvidhoma muchechi munhu ada kuya neuroi muchechi ogara nawo imomo otanga futi mabasa ekuroi ari muchechimo kusvika chechinoita mbiri yekuti inonzi newaroi nen'anga because vanhu vanonga vasingadi kusiya. Saka the gospel yakatanga kuweakenwa with that. Saka tinozoona muhistory maemperors aichinja vana Nero pavaibvawo kuchiva maempara akanga achiyowo matsva. Saka maemperors aya mamwe acho akaita musikanzwa vakatanga kutora chinamato chechikristu vakatanga kuchibhabhatidza nechipagani. Makore apya tetakurwa takurana 538 AD rana 476 538 AD tinoona Christianity ichitanga kunetseka nepaganism. Kwanga vane varume vanonzi vana Constantine. He became a Roman emperor but now uyu murume uyu anga aitenda anga aenda kuhondo then he claimed that he had dreamed the cross and etc. And he comes back and say I want to be a Christian.
so unongozana a man of influence, a man of power, a man of glory, vanhu vanoda kubata vorega kuda kukudza chokwadi, so they allowed heresies to come. Saka vakabva vafunga akati no, let's now change. Takuti isusu zuva redu guru rekunamata zuva ndo ratakuita sabata, Sabbath day, day of rest. Hapana chaenda kubasa, tabhabhatidza chikristu, tikutora tsika yava yakanaka. When he was baptized, he said Sunday rasabata. Okay, ndopa zvatangira manja. Sabata rezi kuti vanhu vachirwira zvinhu vasingazive. Because vanhu havadi kuappreciate church history, they must go back, because now Roman yanga ine Eastern Rome neWestern Rome. So Western Rome ndokwaibva varume avo. So because of that they were also ordained ava manje. Varume vandobva vachiswa in place of Jesus. Vakupiwa mazita atakugadzira anonzi mapopes. Hazvimo muBible, it's not biblical. Macardinals chichi vakutanga kuronga masystems. Kudzamara now Christianity yakachinjwa ndeyakunzi the Roman Catholic. Okay, Roman Catholic Church. Kuti Roman Catholic Church, the word Catholic means universal. Kuti tinotora tinoaccepta zvese, tinokwanisa kuzvibhabhatidza. Saka nawo Tamuzi, vanga vakavaka Tamuzi ari chidhori, naIshtar mai wake ndobva vabhabhatidzwa nawo, ndovata kuti Mary and Jesus. You see the heresy. We also go takuchiona kuti because Tamuzi wacho anga akazvarwa musi wa25 December, automatically because angunzi Jesu, Christmas ndo payawana mukana yabhabhatidzwawo. Tatione 25 December zuva rakazvarwa Jesu nditamuzi, ndisaka chiisa maChristmas lights nemaChristmas tree. That has nothing to do with the birth of Jesus. Hapana patinoona kuti Jesu pakazvarwa pakanga pane maChristmas lights nemaChristmas trees. There is no evidence whatsoever. Ndo day rinoitwa upombwe maningi, ndo day rinoita madeath tolls akawanda. It's a cursed day when we are saying we are celebrating a holy Jesus Christ. You see kuti takuona distortion now. Ndo kutsauka manje kusvika taita a man of sin. Saka okay, bata ipapo. Saka tiri kuti the early Christian church ndo yakaita morph into Roman Catholic. Yes, ndo yakachinja manje, ndobva yabhabhatidzwa, yapiwa rimwe zita, yakaita overpowered, ndobva yapinda mudarkness. Yes, tinotaka kuona period iyo inoprofesa nebhuku raRevelation. Bhuku raRevelation, church inoonekwa in form of horses. Saka inoonekwa, if you read Revelation chapter 6, you see now mabhiza anoonekwa. Bhiza rekutanga rinonzi panapa ranga rakaita bhiza jena, verse 2 ya Revelation 6. Zvino ndakatara ndikaona bhiza jena, ndo church yeEphesus. Ukazoverenga pavhesi namba 3 anoti wakati azarura chisimbiso chechipiri ndakanzwa kuchisikwa chipenyu chichiuya. Verse 4 ipapo rimwe bhiza rakabuda riri dzvuku, wakanga akaritasva akapiwa simba kuti abvise rugare panyika, kuti auraye, akapiwa ndopatakona kufa kwamaapostles. They've been killed now, persecuted. Pona persecution yese tinoona mubook of Acts. Bhiza raya raadzvuku, ropa revatsvene vakuurayiwa. Then after that ndopata kuona manje bhiza rechitatu. Andakatara pavhesi 5 ndakatarira ndikaona bhiza dema, darkness. Tasvika muperiod yayo ndakatarira ndikaona bhiza dema, wakanga akaritasva, wakanga ane chiyero chemuruoko rwake. Ndikanzwa inzwi pakati pezvisikwa zvipenyu zvina achiti chiyero chezviyo chichatengwa nedhinari, nezviyero zvitatu nezvebhari nedhinari, kusatadzira mafuta newaini. Saka takuona because now even the word became so expensive. Zati kuona chingwa chakutengeswa muprofesi. Saka darkness payakauya through Roman Catholic, munozoverenga. Ndosaka nanhasi chiti ndo church hombe, ndo mother church. Because now Christianity yakanobhabhatidza, ndobva vabhabhatidza zvinhu zvese izvi, ndobva taitwa engulfed in this system, main system. Pakarukwa mirayiro yevanhu, vanhu vakatanga kumbunyikidzwa, vakatorwa bhuku bhaibheri kuti vasava naro, bvaranzi rakupa maprista ndakugara naro, iyi munongonoriverengera kuchechi. Ndobva wachitanga kubhadhara vanonzi maindulgences, kuti uregerwe zvivi unofanira kubhadhara mari. When salvation was free. So tell me something.
If you are reading this in Revelations, was there a prophecy before here to warn people about such? Yes. We need to also now to come to connect with the book of Daniel. I think if we have time to find out my subjects, these are deep subjects. But now toda ngopa summary yekuti munhu anokwanisa kutonongoona even akanoverenga zvona tiri kutaura izvi. Even if you google unongonyora dark age period, google yakutokupa zvaiitika ndiani asingazive kundo zvaiitika izvozvo. So people were denied access to read the word because vaida kunyeperwa. All right, so church ya Roman Catholic Church, yes, how long did this go for? zvakatora makore 1260 years church iri in power. 1260 years church iri in power from 538 to 1798 AD. Church was in power. All right, those were centuries. Church in power. Vanhu vasingaverenge, people were completely denied to read the word. okay. And many reasons ndo pakatanga nyaya dzekuti vanhu vanoti kana vakafa vakuenda kudenga ndo pakutanga kuparidzwa vhangiriro iro bhaibheri ichidzidzisa kuti munhu akafa hana chaanoziva, anomirira rumuko ari muguva rake. Vakuparidza kuti iwe unogona kubhadhara mari kana wafa tokutransfer woenda kuheaven, woenda kupagatori. Topatanga kunzwa maissues ese aya. So vanhu vaivhundutsirwa vachidhorerwa mapicture evanhu ndo pakatanga kuya pfunga kuti Satani anenge ane foko kugena achishandura vanhu. Saka vanhu vaidhorera mapicture, paitwa madrawings, powe madrawings achitendedzwa, Satani achipindura vanhu chinzi kana musingade waigona kutobhadhara hama yako, nzi bhadharira hama yako mari ibve ikoko. Saka church for 1260 years yaicollecta mari from peasants. That's why even up to this day Roman Catholic Church is powerful church. Ine mari. Those were money that were collected mudark ages. So vanhu vakanga vachitora mari ichitorwa kuti uregerwe zvimuprista waibhadhara mari, ainzi indulgences. So now because of this tinozoona kuti after chichaita zvaita izvo topinda muperiod of freedom. Even baptism was distorted up to this hour. Vanhu vaifanira kunge bhaibheri inodzidzisa immersion, kunyudza. But now vanhu vanga vasaite izvozvo, vanga vakuitwa mvura musoro nekapu yainzi sprinkling. Because vanhu vanga vasingaverenge bhaibheri raigara 1 muchechi rakasungwa necheni, raiswa kusunungurwa nemuprista muverengero rose rakiwa. Saka wakatozoverenga zvonzi because vanhu vanga vasingaverenge bhaibheri for that period of 1260 years hakuna munhu aigeza, because bhaibheri ndinodzidzisa hygiene. Period iyoyo hakuna invention yakaitika, kuna chakagadzirwa. People were dump. Ndaimboverenga vamwe vaitaura hanzi munhu akageza, the longest person akageza, munhu akageza Sterling anga ari Queen of England, akageza ka2 pagore for period ye 1260. Ndiye munhu akarekodwa kuti yakatogeza tsvina. Even ukataza mavideos anoactwa anoda kudepicta period iyoyo, vanhu vachaonekwa ine tsvina, aita kunge mazombi. Saka nawo ndo patinozoti tapedza period chechi yaita zvaita zvayacapture vanhu, tinozopinda mutime inonzi period of reformation. Okay, where we see now, because the revelation atusatadzira mafuta newine. Wine doctrine, mafuta mweya mutsvene. Saka zvimunza mweya mutsvene hatengeswe, ndekuti ndamwari chiramba riri, because Paul anoti you must be faithful to doctrine. Saka ndo patinoona manje reformation time yamuka takuona manje varume for yakatora 500 years, because for each century kwaimuka a reformer. Okay, patakuona reformation because now even the sanctuary, the temple was disturbed. Midziyo yanga iri mutemberi yakanga yaurayiwa yairatidza the plan of redemption of men. Saka nawo tinotanga kuona mareformers akumuka, people like Martin Luther. Okay, yeah. Martin Luther, kwete junior yakazouya muAmerica, he was just a disruption. Okay, all right. Martin Luther Jr., he was a distraction of Martin Luther King, a reformer. Akaita basa hombe. Saka vanhu iko zvino vanoziva Martin Luther wekuAmerica, vasingazivi Martin Luther wepatime of reformation. Martin Luther uyu saka ainzi Martin Luther King Jr. Martin Luther akauya akapinda muEurope. He was a German monk. Akanomirirana naCharles V, Eye of Germany, achirwana nawo. Asi wanga ari muRoma, anga ari musystem iyi, but Martin Luther anga averenga book of Romans akaona chapter yakazi the just shall live by faith.
So he started questioning nyaya yekuti saka isusu mupriest anopinda papapa. Our high priest now is Jesus. Akanonyorera 9th thesis padoo rechechi. Akatanga kurwara nawo, akadedzwa nemacardinals nemapops kuti adaire nyaya yake ainze heretic, because munhu wese aita go against church aibvanzi is a heretic, aifanira kuurayiwa kana kupiswa mumastakes. Martin Luther akaenda akanomira, saka chinoti akamira pamberi pawo, hanzi vakamutaura kuti you must recant your words. Recant Martin Luther. Hanzi yakati I need a moment of prayer. Ndobva aenda small room yanga iripo. Ndobva anotamunamata akati Lord, I'm nothing but just a child. Teach me to do what is right. Hanzi akanodzoka pamberi pawo. Hanzi vakati Martin Luther, recant. Hanzi akati I will never recant. I will not recant my words. For it is dangerous for a Christian to go against his conscience. It is dangerous for a Christian to go against his conscience. So help me God. But is a heretic, he must be killed. So we see vana John Calvin. John Calvin vavhura yangunzi Calvary. Saka vakomana ava pavaimuka vachiri vavhangirirawo vana John Calvin, vana John Wesley. Because vana Wesley vakanga vadzidza manje vakadzaya vaiti the method of salvation, growing in Christ. Munhu anokura sei haafanira kukirwa bhaibheri, haafanira kulokwa necheni. Munhu ngaapiwe bhaibheri. So vakatanga printing press ya Gutenberg yakanga yatoitwa invaded, ndobva vatanga kutogadzira vakutoprinta mabhaibheri vakupa vanhu. Chechi ikatanga kupinda ichiuraya vanhu, wani bhaibheri wese anofanira kuurayiwa. So iye history ichitaura kuti vanhu vakanga vakuto bhaibheri anga rakubhekwa muchingwa. Okay. Saka uno munhu akaina idea iyoyo. Pozvinonzi vakanga vachifamba line by line vachiuraya vanhu nemabhaibheri. Kwaonekwa nebhaibheri waipiswa waurayiwa. History yoti church yakauraya vanhu up to 50 million Christians were killed nechurch. Ichita basa iroro. It's a dark, saka ichidzi dark age period. Vanhu vakanga vachiurayiwa. Vanhu hanzi Bible 100 rakanga rasara rakatorwa nemumwe mukadzi akaripakira muchingo muflower akarisa muoven. Ndipo kastrategy yekuti togona kutora bhaibheri toribekera muchingo. Saka munhu ainotsvaka vanhu vakatakura malofu echingo achiziva kuti vanhu vese vakatakura mabhaibheri. Bhaibheri ratoita zvatotazvekutamba vanhu vakarifira. So kana tichibata bhaibheri hatisuda zvekutamba, but it's not a game, comrades, to be taken lightly. There's been a war. The devil hates these things. Saka zvisina upper end, share funding. Because Satan haadiba anoziva the power which is in these things. So okay, saka time reformation now. My introducer time reformation. Yes. Parita reformation apa. Patongo mangu macheche vari kudiva na. Okay, good. That's a good question. Vana Martin Luther vaingorwa vhangeri. Vana Martin Luther, vana John Calvin, vana Wesley, Maana Baptist, the Waldenses, all these people vaingorwa vhangeri. But now when they were killed, when they were arrested, one waitera vhangeri opoza vana umuka same century. Another reform after 100 years or 90 years. So one wanenge vatera in that century vakazva kuti Luther asungwa asisipo waiti hatichadzoke muchechi because takadzwa vhangeri Luther, chechi yakarasika. Takunzi maLutheran, tiri vanhu vaLuther. That's how now iye akatomuka nhasi akazi kune vanhu vakaona anotoshama kuti kune Lutheran. He never opened Lutheran church. Havana kusevavhura machechi. Imwe reformation yomuka John Calvin orwa vhangeri vanasara kuti tava maCalvinist. Avo muka nenyaya yevhangeri kuti aiwa chechi inofanira kubva because John Calvin aitsa kuti havuna madziro nemupriest, you pray for yourself. Saka he resurrected the altar of incense. Uyu yakaita resurrected the altar of sacrifice, Martin Luther. Then ana John Wesley vauta resurrected the altar of table of showbread. Munhu ngaaverenge shoko. Method of salvation. Iye kana asungwa afa vasara vaya kuti tama Methodist. Tisi tine method yesalvation. Mabaptist auta hatispringliwe ba, hatiswe musoro kuti babatizwe. Handi tinonyudza vanhu when they were persecuted and dispersed. Wakasara vane vhangeri wakati tinonzi maBaptist.
we believe in the true baptism. Saka vanhu ava vaidi kubatana. Right, good. Saka truth was scattered now. Okay. Truth was scattered now. Saka tani mabaptist, tani malutheran, tani mamethodist, vaneka light kawo. Saka it was God allowed that, so that light erupted. Rebased one or not, there is light. Saka reformation yakabatsira kuti light rivepo. But now God had to bring these things together. Saka iwe wanga usingagona kuita Methodist chete muplan of redemption usingabatane malutheran because une chokwadi chakashota. You need the light in malutheran. You also need light in mabaptist. Because iwe ukati vanhu vaerenge shoko wasina kubhabhatidzwa waona zvawaita, wasina kutenda in the cross aona zvawaita. So now the truth was scattered. Saka hakuna igona ndiri mulutheran or ndiri mubaptist at the same time kana asina kutotenda chibaptist nechilutheran chacho. Saka maifanira kutoita united. Saka now reformation time up to 1798. Now French Revolution, we know French Revolution yakauya nana General Berthier nana Napoleon Bonaparte. So ndo vakomana vakazoenda vakanobata pope. The pope, when we know he was arrested, and now the church, about the downfall of the church, book of Revelation hang out the beast. Yapewa a wound. Okay. But wound which has opora, which is another study for another time. Kanta kutama prophetic presentations. All right. Nokuda kwenguva yeduka mabata a certain topic. Yes. Iri history of the church. Yes. Yekuti church yasiwa na Jesu to the 12 men pa day of Pentecost papane varume vangani papane less than 200 vangari upper room vakapiwa mandate who baptized 3,000 on the day of Pentecost. Then they went about vakujoinwa una na Paul planting the church. So the church here is not building the church and people that are believing in Christ. So everyone is believing in the same thing. So some congregating there, some congregating there, we understand. But mavamati mimi panozofa mapostora panozoita period yekuti vari panyanga voita take over asi vasingatendi kuzosvika vachifoma vachibatanidza paganism yavo nechikristu. Nenyaya yekuti ndo vari kutonga is the Roman Empire. Kwakuchine maempire at that time zvamuritaura ndo vakabva vaita legislation yechurch. Now that's when the church became state and we have the Roman Catholic Church, as you say. And then you are saying kuti it went on for how many years? 1260 years. Yes. Right. Then you are saying kuti the reformers vana Martin Luther nana Wesley ndiye wisiri here. Yeah, wisiri. Okay, nana Wesley nana they were against this system. Trying to go back to the old system that was established by Christ in the first century. Now, from that point yamuritaura ipapo takutoona kuti Roman Catholic yasara iri yoga, patoone Lutheran, patoone Baptist, patoone Methodist. All right. I think ndichazovadana vakomana. Yes, what is the problem? They need to understand. Yeah. By that time they were called heretics. Okay. By the Roman Catholic Church. Yeah. Not my reformed churches. Okay. They reformed from Roman Catholic. Oh, they were reforming from Roman Catholic. Kuti church Roma yakarasika. But my Methodist ega asina ma Lutheran akarasika. Okay. Because the light that the Lutherans have, rinova full rabatanzwa nerima rinda kubatanzwa nerima Methodist, rabatanzwa nerima Calvinist, Baptist richidaro kuti idzoke kuva kuti chite chinhu one. Pane nyaya yeSabata nechi, so many things were destroyed. Saka even up to this day, they need to appreciate ma Methodist, ma Lutheran, kuti history yavo inoti chii chakaita kuti vavepo. Ndopandakana muzo
saka isi manje tinonga kuzoona dzimwe nyaya dziri deep dzekuti Roman Catholic with time ana Ignatius Loyola vakazotanga maJesuits, the secret society of Jesuits. These guys are meant kuya kuzopinda wachipinda wachida kubatanidza machurches. Vamwe vakutsvaga manje inonzi the amalgamations of churches where now takuti yawanoita yekutanzi machurches anonzi abatana. Saka apa kuti rambai muri separate asi moita kunge makabatana but musingaudzani chokwadi. Muri kuudzana chokwadi nechichi because some fears because now church yaitya the Roman Catholic now feared kuti okay ndini mother church. Okay, wana wangu wabuda mandiri. There's something that then we see. Awana vakazondowandira kuAmerica. Yes. Not kuEurope. Chicha chaitika. Okay, yes, we see kuti dark ages now vanhu we have the church fathers. Vanonzi machurch fathers they vakatiza because panguva iyi paitwa inonzi the voyagers of explorers yana Vasco da Gama. They had already discovered America. And America was named after murumainzi nana Christopher Columbus ndo vakanga vadiscover America. And Christopher Columbus named America after Amerigo, one of his guys wangaina akati who called this place America. Then they went back to Europe. They said we discovered the land. You know, by that time there were less than 1,000 red Indians. Vakanga vauya ikoko from India. We don't history chinotaura zvakawana vanhu vachitaura vachidistorta. There are a lot of things that you find is really interesting history. But now the church fathers vakamona vakatiza nerimwe team vakachitizira kuAmerica. Now kuAmerica they said okay, this land haina munhu watawana arimo. We want now to establish a state yatichagadzira iri religious but inoseparata politics and religion. Okay. Because they seen zvaitika kuti mapoliticians ndo anga atora mapagans ndo anga atora church achimikisa nepolitics. Then because of that zvakaita result for the greed of politicians and selfishness of politicians. This happened. Even up to this day politicians do that. They go kuma churches kutsvaga favor from Christians. But now you see because makristu tine vhangeri tine munondo unoratidza kuba but in politics there is no rules. Munhu anogona kutora zvaatora saka pamba ane dambudziko iroro. Saka vakati katagadzira America yakati no, this entire nation they said okay we are going to separate politics and ndo patiri kuona vachienda kuAmerica. Because church inofanira kugara iri independent. Inobatsira mapoliticians akarasika vanotsiurwa nechurch. Church ndo musuwo unobatsira kupa ma-solutions to problems, ma-solutions to society. They are given by the church. Because ndo ine ma-principles aMwari. Ndo inotaura in the place is the voice of God. But it's unfortunately now, even today, the church is weak. So we see this is how now we see America yakuya kunowanda because vanhu vakawanda vakati no kana tagadzira environment yakadaro it's better we run tiende kunzvimbo yakagadzirwa yakanaka iyi. Saka church now grew up in America ikatanga kuva nesimba more there because there was much freedom. They were running away from persecution in Europe. That's why we see more missionaries came from that side in America. So say vasina kutobatana kuAmerica kunoita chinhu one. No, they now you see now ukaramba uchiverenga church history in America now. God also raised a man anonzi William Miller. But you see patutaura zvisizvi Pentecostalism yanga isati yako. Okay. Vana Pentecostalism ari kuya isogara chivataura vanhu Pentecost vanhu vari kuteera zvinhu izvi. Zvinhu zvatanga mai manje panapa pana 1901 apa tato mu 19th century apa. Mu 1901 panapa tana Charles Palmer muAmerica futi imomo. Ndipo ndozitanga kwangu sina mashure kweso. Roman Catholic Reformed churches. Okay. From Roman Catholic then we see Pentecostalism now. Pentecostalism was born as a way to distract this church history. Okay. Because through Pentecostalism hatichagona kuziva kwatiri kubva. The whole picture has been dimmed. Saka the Roman Catholic Church haufunga kuti unoziva kuti yakabva kupi, zvakatanga sei. Methodist haufunga kuti zvakabva kupi because munhu wese amuPentecost now. Even some Adventist now they want to be Pentecostals too. Okay.
saka ukaenda kumethodist kune methodist yemapentecostals, ukaenda kuroman catholic kune roman catholic yemapentecostals, ukaenda kubaptist kune mabaptist ari mapentecostals. Warutira kuchema nendimi tinoda zvemweya. But that's not what Jesus had established. Saka nyaya dzemaofferings, nyaya dzekuprosper maprophets, vakunzi mamen of God, tiri vana vapapa. So you see kuti the Jesuits, those were established by Ignatius Loyola, they've accomplished the work. Okay. So that at the time when you see the church can also be brought back in power. Because kana kune chinji Catholic Church inoti tisi takazvarawa now, they must come back to us. So with time you see even system yePentecostalism yakafanana nesystem yeRoman Catholic. Ukuna papa Roman Catholic, you see also a papa in Pentecostalism. One who is the one of the church, the pope there, here in Pentecostalism. They also muridzi wechurch, church yaningi. You see, so you see the Jesuits also created a system. It looks like the image of the beast. You know, you just persecutor now. It's a Pentecostalism now. It's more dangerous. Because iri kutendesa chititendesa muzvimashura nespiritualism iri serious. We've seen many things that we've never witnessed, even in early Christian. Now vachitanzi tiri Pentecostal, ukaenda paPentecostal hatina kumboona zvakadaro. There were no prophets there. Even the apostles never did zvavari kuita nhasi. They never said church ndeyangu uchibhadharisa vanhu vatanzi toda spare time, but $100 $200 they are all false prophets deceiving. But it was a system that was created by an Charles Pop. Zvatanga mai manje izvi panapa 1901 apa mutopeka Kansas, Azusa Street in America. But havadi kunzwa history iyoyo, vari kuti tiri Pentecost, tiri wemweya. Endai munoverenga vanhu vakazvitanga kuti ndiwanani makushora vanhu. Saisi kuti inenge vanouya vachisikodaira nyaya dzavo, kana ana marwa vadedzewa vauya vataure kuti origin yechinhu yakatangira kupi. Alright, saka mama mention mukati pakazita Charles Miller. Okay, yes, William Miller now. William Miller becomes an anchor. He's a very important man in church history. We need to appreciate him. Now William Miller now in America now, because church wanakwatizira kwa America, it's a conducive environment. Christians are I love Miller now. Miller comes in, he reads prophecy. Anosangana prophecy ya Daniel. Chapter 8 2300 days. He calculates the prophecy. Ndichika panda timeline yake achiwerenga wasvika pana 1844. William Miller 1844 William Miller vat mawekera ndaita parunzi sanctuary ichaitwa cleansed. Zvinoreva kuti Jesu akuuya kuguma kwenyika. Ndobva atarisa zvaitika kumashure. Man of sin aonekwa mudark ages. He sees everything achibatanidza akaona zvakawanda zvakataurwa nemaapostles nini zvazadziswa. The falling of stars chichichi. William Miller was convinced. The dark day made dark day. Zuva richasviba segudza remvere. Miller was convinced kuti tasvika mukomana akudzoka. Now William Miller, he said, okay, he was a Baptist, this man. He said, no. Ndakutopinda machechi ese. Ndakumira zvibaptist. Now God was using him. Akusati kwane Sabata. Take it right. Tonzwa vamwe vakatasana chiwenga vachinyepera vanhu mastreets. William Miller was not a Seventh-day Adventist. Time yaka William Miller, Ellen White was not a Seventh-day Adventist. Ellen White was also she was a Methodist. Wabereki wake wana Eunice wanga vari ma-Adventist, wanga vari ma-Methodist. Kwakusati kwane chinonzi Seventh-day Adventist. No, kwangune ma-Baptist ma-Reformed churches, kwangusina Pentecostalism futi. Saka the period 1840 to 1844. Anyway, she was almost 1844, anga about 17 years old. Anga achiri mudiki. So William Miller akataura vhangeri. Akanopinda Methodist, wana Ellen White vanga vari vadiki. They were young, vakadzwa vhangeri William Miller nevabereki wake, vakatanga kutoteera vhangeri.
Okay. nevamwe vakawanda William Miller akaenda kuma-Calvinist kupi every reformed church aiparidza akati Jesu akutouya kumanda weka makore 2300 days sanctuary ichachenurwa kuchenurwa kwepanyika panapa siyana nezvokubata machinji ngachigadzirire kwekwashe saka William Miller akatora Methodist akatora Baptist akatora Lutheran. You see what he did? Mwari akamushandisa kutora truth yanga iri scattered ndobva vaisa pachinzvimbo 1 vaitanga kunzi inonzi the Millerite movement. Zvandiri kutaura zvasi hazvina kunyorwa mumabhuku e7th day zviri paGoogle. You get that information? Inonzi the great disappointment day because William Miller akataura kuti Jesu ari kuuya 1844 22 October aine vamwe waika vaitocalculata. The calculations were correct. Even up to this day, if you do the calculations, uchitora semapiro akaitwa naGabriel unosvika pana 1844. The problem was the event. Alright. White event inoreva kuti Jesu akudzoka, but event yaireva the cleansing of the sanctuary in heaven. Kuti Jesu akupinda munzvimbo tsvene kuti achenure sanctuary. Ende haufi wakanzwisa statement iroro kana usingaziva in sanctuary service. Saka tine vanhu vanokachita nharo but vasingaziva kuti sanctuary yaitochenurwawo. And because Christ became our high priest, he was supposed to go through the whole process because he's fulfilling every law. Alright. Saka haana step yaanofanira kujamba. Saka William Miller was confused. So now because he was confused neprophecy iyi but munhu wese anga apo, the whole truth was gathered. Sabbath keepers vane chokwadi chesabata, vane chokwadi chereformation, vane chokwadi chediet, vane chokwadi everyone was gathered by Miller's powerful service message. And the entire message yakafamba throughout, even kusungu kuAfrica yakasvika to all Christians. Even in Africa they heard the message kuti Jesus is coming 1844. But we know what happened 1844 hapana akauya. Jesu anakuya, we are still even here. So vakasara vachizotsvaka manje, vamwe vakadzokera mashure vakati matinyepera chichi. It was a disappointment because vamwe vakatengesa minda nemapurazi. Saka navo vasara apo, vakasara varipo ndo vakatanga kutsvaka. But pakasara pane maLutheran, pane maBaptist, pane maCalvinist, maWesleyan, pane chimunhu wese anga maMethodist vanga varipo ipapo. Vana Ellen White Methodist, vana James White angabva kuSabbath keeping. Vanhu vese vanga varipo nevamwe vakanga varipo. So pavakasara William Miller anga atotiza, anga asipo, ataura kuti achatoita kana achade kubata machidechi ndakakanya vanhu. So vanhu vakasara, group revanhu vakasara wesa, it was God's strategy kuti vanhu vese vaungana. Hapana ari kuti ndini ndatanga chinhu, William Miller achatobviswa mupicture. Ava vangosara varipo, they are now do as a group, vakawanda kudaro vachistadha vachinamata. Then vakabva vaona revelation iri pana Revelation 10 endo kuti message yebhuku raDaniel ichaparidzwa, ichatapira mukanwa, asi dumbu ichavava. Asi kana ichinge yavava, munofanira kuzoprofita zvekumarudzi evanhu. Keep on preaching the word, the message of Jesus is still coming again. Don't stop. Ende kumadzimambo muvaparidzire Jesu unouya. So vakaona Mwari atiratidza kuti bhuku yatapira but yavava. Se disappointment yakatwa prophesy bhuku raRevelation. So after that then they discovered tine masabata kai vanochengedza sabbath vari pana rakamira sei sabbath vakatanga kutotsanangura sabata resi Sunday, sabata iSaturday vakutoestablisha doctrine iroro. Tine maMethodist ka rakamira seMethodist, aiwa munhu anofanira kukura nokuverenga shoko. Nyorai pasi. Tine maBaptist munhu anobhabhatidzwa sei? Munhu anobhabhatidzwa nekuita sei? Nekunyudzwa mvura. You see, so they to gather all truth that was there. They never gather all truth. Ndobva vaoita kuti hatichagona kuti tane chokwadi chese chata Mwari atibetsera through William Miller kuunganidza chokwadi chese. But hatichagona kuti ti-establish a church. Ngatirambe tichingoparidza. Saka but because of William Miller's idea diabolic yanga yabuda, ma-statesmen vakati hakuna, munofanira kuva registered, tizive ndimi wanani. Hatichade confusion yanani yana Miller. You must have a name for yourself. Saka period iyo yazora after 18 ndo pakamuka ma-false prophets akawanda. Wana Branham, wanatakuona ma-Church of Christ, etc. Many false prophets, vamwe the Mormons. Tanonga mubhuku ratanonga riri Bible. Satan anga ada kudisturb manje zvinhu zvese.
chokwadi chachaungana panzvimbo 1 Satani akaona kuti paita light up vanhu vaunganzira chokwadi agani takagadzira chi kuti ai kune inonzi Church of Christ kune takuona futi maJehovah's Witness tisi mawitness aJehovha. You see such things happening. All right. Ende vanhu havadi kuva free kutaura nyaya idzi. Wataura nzi makushora vanhu hapana muna kushora tikutaura zvakaitika. Pane a group of people yasara ine chokwadi. Now I want to follow that kuti when these people were there chipo story omana achati chatombo wako ndichana 1930 something kuno kuAfrica kuZimbabwe achisitomboonekwa muchurch history wana Jowana wasati wako you see vanoda kuti wakomana wawe wachigara apo ihama dzangu idzi wachitsanangurawo nyaya dzavo kuti iwo vanoti muchurch history vanopinda papi vanofana kuya vachitaurawo nyaya dzavo kuti vanopinda papodcast ine. So now you see kuti even zvanakupai zvana William Miller kuti vakagona kudzokera back to the Bible. Saka now it gives even your program a credit patiri kuti Bible truth program kuti zvimwe zvatiri kutoona zvichiitika zvanga zvine fulfillment yatiri kuona iri biblical. So now in all these things avakanga vaungana they had to sit down and say we need a name since it's being required. Then they decided to spice it not a Seventh Day Adventist Church. 1863. It was way after 1844. Almost 20 years later. Saka vanhu vakataura vhangeri ra 1844 a great disappointment. Chiwenga apostle must know could they were not Seventh Day Adventist. Seventh Day Adventist yanga isati yako. Ndakabvunzwa apostle. Seventh Day Adventist yakazovapo 1863. Okay. After 1844, many years after 1844, then they said, could Seventh Day Adventist know the name is actually a standing rebuke against the Protestant world. Okay. It reminds them the issue of the Sabbath. Could you know you reformed Catholic Church muchitiza nema. The Sabbath is still stand. It also reminds them the second coming, the advent of Jesus. Okay. Could you must remember, must be reminded the world that Jesus is coming again. That's why even in the Seventh Day Adventist, our blessed hope, it's on the coming of the Messiah. Okay. But second coming. Jesus who come is the King of Kings and Lord of Lords. Not Jesus anoya ari gwayana ramwari rinobvisa zvenyika no. But Jesus anoya kuzotora vanhu vakunda this world, this fin of world, kuti vachizoenda vachitriumph vanemba rwiyo rwamozisi negwana rwiyo rwokukunda the song of the lamp and the song of Moses. So the church now Seventh Day Adventist is to grow. Now the uniqueness of an Adventist is this: you can now be an Adventist at the same time or a Lutheran or a Methodist or a Baptist. You can't be a Methodist then you say I'm a Seventh Day Adventist. How could a Methodist uri Seventh Day? Unofana kutotendeuka ku Seventh Day. Wotora chi Methodist. Because now why the uniqueness of an Adventist is akasangana Methodist anowirira naye pa method but anopesa naye pa baptism. Okay. Because an Adventist is a Baptist also. An Adventist is a Methodist also. An Adventist is a Calvinist. He's a Lutheran. He's a Lutheran. Atora ma. Ndo pane hondo yacho chete. Okay. Musavada akatora izvi. William Miller akamubatsira kuwana chokwadi chese ichi. And he gathered and he was now given mandatory by God to go and flash this light. An Adventist has been given a work. He has now been given a work rakakura work rakaraita serapiwa muJudha pakutanga. Mwari kuti iwe uchienda unondiitira basa rekuchipa chiedza kuwana awa kuti that truth which was scattered Mwari akazounganidza. Here is the truth. Let's sit down, let's talk about it. Sabata rakamira sei, method of salvation yakamira sei, plan of redemption yakamira sei, baptism inofamba sei. He has been given a work. He has been made State of a the steward. dead. Wakafa waripi achigadzira achibrasha everything. Sanctuary message inofamba sei.
What is the calendar of Messiah? Jesu ari kuuya, maevents ari papi. Musavada kuita basa iri achibatsira his fellow brethren avo ari kunamata. Musa wakaenda unotosanga mamwe chicha nebhaibheri mamwe hana kushota kwechokwadi. In Adventist is the only person who is able to unite all these people to become one. There is no need for fighting. There is need to sit down and correct errors. An Adventist can only do that. But now see, when you go now, an Adventist is busy now doing foolish things. So I wanted also to pause to my brothers who are Adventist to say, you have a work to do. You have a work to do, and now you are busy on yourselves. Look what you're doing. Tukura samari marara utite basa. It's time to go and make disciples for the Lord, for the Master. Ima busy manje mazalada. Makuda zimwe zvinhu sinene zvamakatuwa unoita. Amuna, you have no time to overpeace or dream a dinner program nichi. You have no time for that. You have time to make disciples. It was my outing nichi. You're wasting time. Because the world is perishing. Saka even your hymn book 163. When the souls of men are dying. Souls of men are dying out there. And we are busy here. There's my program zvitabasa zvingaponese vanhu zvimacongress zvichii tona madzimai akuita zvimaprogram hanzi kune program yecongress yemadzimai mande muna makapfeka yellow, tuesday muna makapfeka red. What's that? We should be making disciples. Saka uri kuona zvatiri kuita. Saka ndo dambudziko rataita nawo madzimai edu zvave. We are not representing the true character of Jesus. Turigadzira pambi muchechi tindi nemayuth akapfeka sepambi, madzimai akapfeka sepambi. Saka the world doesn't even know. It condemns us. And listening to us. Because we are failing. So God has said, I have given Adventist the light. They must use it. They must spread the light to the world. So podcasting has become a good platform where you, Mr. Dewa, you can gather us here and we talk about these issues. You know, in brotherly love, we don't hate anyone. We want the truth to be known. But you know, lies are sweeter than honey. And you also know truth is bitter. Truth is bitter. So because truth is bitter, I see but ndo chinosunungura Jesus shall know the truth and the truth shall set. But showari chinorwadza kunzwa kutaura maPentecostals kutokomana matangiro chini chidapana chaspam is dead now. All right. Tanima SDA but 1863. Makutaura kuti less than 40-50 years later patangwa a new movement yemaPentecostals. Zvakatanga sei izvi, just in brief. Yeah, maybe I'll summarize, but maybe we'll need time to unpack just in brief, so that we know the current phenomenon. Charles Palm, Heinz Charles Palm, ndiye akatanga this movement. Zviri muhistory, zviri papagugu. Yes, ne vanhu vainzi vana J.C. Moore in Azusa Street. So Charles Palm had gone to England. It is also believed that he was a Jesuit. These are some of where people trying to dig. Where was he taking his zake? Charles Palm now anaenda muna Azusa Street atanga a college there, the Bible school. Yaisangana ma students. So he said one of these days, toita sei varume Christianity kuratidza kuti sei haina power, but I see kuti pa day of Pentecost there was power there. Can we go to know it, research, thorough research, and we come back? My students vapinda ma-students achinamata achita sei, then vadzoka vachiita futi a recap of the study. A lady ainzi Agnes Osman ndiye akabest neakunzi matongues today. Agnes kushimanda shimanda rebesha borra body shende borra chende. Then Charles Palm say, this is the spirit of Pentecost. This is the power I was talking about. And he said, let's exercise the power. Every student ngadzama kutedzera Agnes Osman zvakuita. And the entire
munhu wese anga rimakatanga kuteedzera, try to imitate munhu wese and now there was this new movement introduced. When you read my newspapers aibuda nguva iyoyo aripo even online paibuda maheadlines aiti a strange type of worship in Azusa Street. Zvasa zvakamboonekwa. Vana J. Moore vakatanga kufambisa vhangeri vakati this is the power of Pentecost. This is a Pentecostal movement. Assemblies of God. Takutanga kuona manje. And they had to move and send missionaries. Kuya ku South Africa until we come here, gamuchirwaona na Bagoti Zayoja. Yawo yazodambuka yaunzi yaita na AFM yadi. We see these things vana AFM vauyawo African Apostolic Faith in Mission vachiita zvavaita, but zvakatangwa na Charles Palm. Okay. It's an extension. It doesn't have even a connection with the church history yatapai inoita mareformers. Chinhu chakangotanga ndochitanga kutokura, but chakaicho kava chavhara picture yese. Saka vanhu havasi aware of church history yatapai. Wanongotangira maPentecostal wachienda mberi. And we need to scrutinize it because my false prophets akawanda, my apostles are fake akawanda. They've been grown from these Pentecostal movements. You see chipostor also just connected na church history. Chotangoona na Johani wana Johani wakuya wachitakatumwawo na Paul Mwazhana wakuya wachitakatumwawo tiri watumwa akabva kuna baba wanhu watema wangu wasina mudzikinuri. Johana ari kuyo shone masesedza ipaganda nzara abatwa nemweya ari kuyo achitaurawo nyaya yake kwete wana baba Emmanuel vanotenda muna Jesu ira vanonga achitaura kuti Jesu akabewa mhiri kwegungwa asina mhaka yakapara, asi baba Johani vatumwa kurudziro vanhu vatema vasina nhaka kuti vanhu vatema vaone rudzikinuro runouya through baba Johani nekutenda nzira yavanoisa. Vana Paul Mwazha vachiti ndiri mutumwa waAfrica, ndakatumwawo kuAfrica, ndini ngirozi, ndini Kristu panyama, ndakauya kuno kuAfrica. You see all these things. Saka patone now the confusion grows and grows. And paunoda kuzvitanga kuzvitaura izvi wanaona nzi makushora machechi mukuzvitaurirei kunamata but Christianity ine disorder is the most confused religion. It can't speak one message. Ati kunotaura chinhu wani patoda kutanga kutaura zvinhu izvi tichizvibvunza tichizvida kuita mibvunzo hanzi vanoshora vanhu vanotaurira kuti vamwe vanhu vakarasika chichi. We don't want even mama chichi achananga achiti bhaibheri atiride ndiri warungu chichi. Saka there are a lot of things zvinotanga kuuya manje. Saka Christianity now until dautaurira we are not going to make anything right when our people have this mentality, because vamwe vanhu varapa varada kuguta vari kuitira dumbu ravo. Iwo ene vhangeri rakadaiwo wakanganisa dumbu remunhu. But wotaka tine vanhu vari faithful varikuda kunamata Mwari mumwe muzvokwadi, but vasiri kuziva pane chiedza. That's why I'm saying some of my fellow Adventist men and women, young people, have failed God. They have not represented him well. Because look what's happening now. Tine vanhu vangani vari muchipostori varikuda kupiwa chiedza ichi vanochida vari sinziye vari kuti wamana taura icho kwati mochinzwawo zvichakaita vanonyengerwa nevakuru wavo. Ganimboerenga imwe vhesi taakuvhara Romans. Isu hatina munhu watiri kumboshora pana padhiyo, but unoziva kuti unogona kuti totaura nyaya yesu unoona tanzanzi vatanga kushora machechi varanzi ndivanonamata. No, haisiriyo inyaya yekuti tizive pane chokwadi. Romans 6 nda kuti verenga vhesi 17 Romans 6 verse 17 na 18 panapa Paul ari kutaura kuti panapa zvino ndokukumbira zvikuru kwamuri hama dzangu kuti mucherechedze ava vanopesanisa vanogumbusa vachiita zvinopesana nedzidziso muvanzvenge. Verse 18 nekuti vakadaro havabatiri Ishe wedu Kristu Jesu asi dumbu ravo. Pane vanhu vakatogara vakadaro vanoda kupesanisa vachikanganisa dzidziso. Hanzi naPaul vanhu ivo havasi kubatira Jesu, vanobatira dumbu ravo. Inobva yati saka vanonyengera vane mwoyo isina zvakaipa namashoko avo akanaka anobata kumeso. Vanhu vari kuitira dumbu ravo. Ndisaka uchiona in Africa when these things have started, munhu akatanga chechi yake prophet with poor people, next 5 years 6 years anenge ane majets, anenge ane maona avakadzimba aita sei, but macongregates akari poor. It's clear kuti these things are established to prosper this
so-called men of God. Ndozvikutoitika vanhu vari puwa chokwadi chiri padhuzisa. saka iwe uda kutaura pane hondo iri papo. So munhu iye haatendi kuti titaure zvinhu izvi because he is now being exposed and he brainwashes. Anza nemashoko akanaka anobata kumeso and vanhu vakawanda they've been brainwashed. Saka kudoda kuti varatidza pane chokwadi so vamwe vacho they deny, they tend to be angry, vatanga kupopota nekuita sei because kana vachidya nayo ungati chii. But we have sincere people who wants to know the truth. Zvikapromiswa kuti unodyawo mangwana unoramba wakabatira. But let the truth be told. Vanda kupona vapone ndo zvinofanira zviri dewa. I think from the issues you have raised, let me do justice and say I'm not going to pick out kundoda kutsvaka shamwari yangu yakadai. If there's anyone kune vakatarira chirongwa, if there is anyone from any of these churches who wants to come and also contribute to the benefit of everyone, church history, why we have so many churches and yet the Lord left one congregation, the Lord left one church, one body, and itunamata mwari umwe chete. So let's contribute so that chokwadi ichi chinotibatanidza futi. I think kusvika sezvakaita papoint yana William Miller mataura kuti vakabatanidza munhu wese anga akamira pachokwadi chimwe chete. So I'm inviting you, you can show by raising up your hand whether you want to come through to the program. The program is open to anyone who wants to contribute. Thank you Mvageri. Tawana nguva yekumbotaura patakamira patakatsika nekwatiri kuenda. Mwari akukomborere this insight. Tirambe tichiwana chingwa chakakora sezvizvi. Vaita basa vamarufu. God bless you. Thank you Atana.